Mangwanani akanaka vateereri, tinosangana zvakare mangwanani anhasi uri musi wechitatu 12 kugumbi April 2023. Makateerera kustudio 7 nepfenyuro yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Tanonoka Wande, ndiri muWashington DC ndichiti ezvino izviri muchirongwa chanhasi. Mukanawo zvakare wekuti kana simba rekumanager zimusiki radzoka kuna Minister of Primary Secondary Education Act yamanirwa at that level. Rimwe sangano rinomirira varayiridzi rinoti rinofara kuti hurumende iri kupindudza bhiri reZimbabwe School Examination Council kuti rienderane nezvaveko mazuva ano. Mapurisa vagara vachinoita basa ravo nemazvo, vagara vanenge varimo mumugwagwa, asi muri kuona kuti panoitika tsaona dzinongo vanhu vanenge vapfuura pamapurisa, dzinongo vanhu vanenge vasati vasvika pamapurisa. Mutauriri wemapurisa anoti gore rapera vanhu makumi manomwe nevatatu kana kuti 73 vakafa mutsaona dzemumigwagwa munguva yezororo reEaster neIndependence zvakabatanidzwa. Zviri mugwaro iri zvitsidzo zvinokwana izvo gumi zvakataurwa nevana veZimbabwe mugore ra2022 isu sesangano guru rinorwira kodzero dzevanhu. Takaita misangano inopfuura iyo 219. Mangwanani anhasi, sangano reZimbabwe Human Rights Association richaparura gwaro rePeople's Human Rights Manifesto paTheatre in the Park muHarare na10 o'clock. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Dare remakurukota nezuro rakazeya rikabvumirana kuti bhiri reZimbabwe School Examination Council Amendment Bill rigadziriswe kuti ripindirane nezvakapinduka nekuitika mushure mekupaswa kwaro muna 1994, sezvo zvinhu zvizhinji zvakachinja nekupinduka kubva zvaranyorwa muna 1994. Rimwe sangano rinomirira varayiridzi reAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe rinoti pane zvakawanda zvachinja kubva muna 1994 zvinofanirwa kubviswa nekuwedzerwa mudzidzo dzevana. Mutungamiri weATUS vaObed Masaraure vanoti iri idanho rakanaka chose, sezvo richikwanisa kuisa Zimbabwe Schools Examination Council kana kuti ZIMSEC pasi pegurukota rezvedzidzo, izvo vanoti chinhu chakanaka zvikuru. Pakaiswa ZIMSEC Act muna 1995 pane zvakawanda zvachinja zvinoda kuti zvigadziriswe, tichitarisa kuti izvezvi ZIMSEC Act iri kuadministwa neMinistry of Higher and Tertiary Education, iye ichinge ichinyorwa nevana vari kuMinistry of Education, Ministry of Primary and Secondary Education. Sama maprinciples ati kutarisa kuti anochinjwa kuti administration yeZIMSEC yacho ibviswe ekti, ibviswe kuhigher and tertiary idzoke kuprimary and secondary education, wokunove iko kwairi kushandiswa. Tinosanganawo nematambudziko akawanda anga achiitika atiri kutarisa kuti angadai achitogadziriswa, kunyanya matambudziko atakaona pakulika kwemazamanishoni. Tinotarisira kuti act inonge ichistrengthena maways ekukwanisa kudzivirira kulikwa kwemazamanishoni nekukurumidza kugadzirisa kana achinge alika pasina bhirokirasi yakawanda. Tinozonyanyotarisawo kuti nyaya yekunyorwa kwemazamanishoni inoenderana nekuwanikwa kwedzidzo, tichiti act iyi inofanira kunge ichienderana nesection 75 yeconstitution kuti pange paine chisungo chekuti sezviri muconstitution kuti hakuna mwana anozotadza kunyora mazamanishoni nenyaya yekushaya mari. Saka nyaya yemaexamination fees inge ichilingwa nezviri muconstitution kuti state inenge ichifanira kunge ichifuta bhiu iroro. Saka tikutarisirawo kuti machanges achange achiitwa anenge achienderana nekuwedzera kuwanika
kwedzidzo zvakanyanya kusimbaradza kwecredibility yemazamanishoni aichiwedzera uyezve kuti asange apaine vanokundikana kunge vachanyora. Vamasaraure, ndezvipi zvimwe zvamaitarisira kuti hurumende iite? Isu zvimwe zvataitarisira zvatinofunga kuti hurumende ingakundikana hayo kuita kwakuri kuzomanikidzira kuti vana vese vevanhu vanomapublic officials vanga vachisungirwa kuti vanga vachinyora ZIMSEC. Izvo zvinozoita kuti vanotungamirira varambe vachiwedzera kusimbisa credibility yeZIMSEC, nekuti vana vavo vanenge vakumanikidzwa nemutemo kuti vange vachinyora yemazamanishoni eZIMSEC iwaya. Vamasaraure, sevarairidzi, pane zvamunotya here panhanho yatorwa iyi, uye munotarisira kuti zvingatanga kushandiswa rini zviri muchibvumirano ichi? Chiripo izvezvi maprinciples chete agadzirwa ebhiu, saka pachazobva pasteji iyoyi pozoita kutogadzirwa kwebhiu racho, zvichatora nguva yakatirebei. Nemanonokero atinoona pavanomboita vachigadzira mitemo yakawanda, vanotora nguva yakawanda. Isu hatina chatinonyanyotya, tinenge tichitori nezvitarisiro zvakawanda. Tinotongotyira bedzi kuti pamwe hurumende ingatadze kushandisa mukana uyu kuwedzeredza kuwanikwa kwedzidzo nevanhu vakawanda. Mukana wekuti vaite zvinhu zvakawanda, kurerutsa kurejistwa kwemaexamination centers, kudecentralisa kumaneja kwemaexaminations avo, kuwedzera kuchengetedzeka kwavo kuti asanyanyolike. Pane zvakawanda zvavanokwanisa kugadzira pavachange vachiita maamendments kuact. Munoti kuhurumende munotarisirei? Tinongotarisirawo kuti nekuti vakurudzira kuti vatore mukana uyu kuconsulta mastakeholders akawanda, vasangoite humbembe toga vachida kuzviitira vega, nekuti vanozodzimara vatadzi vabika bodza zvisingazonyanyofadze nyika. Dai vakwanisa kuwana maconsultations akasimba, tibude neZIMSEC Act yakati simbei inoita kuti mazamanishoni edu asarambe achienda kumawere kwaanga achienda. Vamasaraure, zvakanaka here kuti ZIMSEC idzorerwe mumaoko egurukota rezvidzidzo uye nemhaka yei? Mukanawo zvakare wekuti kana simba rekumaneja ZIMSEC radzoka kuna Minister of Primary and Secondary Education Act yamanejwa at that level, mukanawo zvakare wekuti minista uyu anezenge akurerukirwa nekutofikisa mari dzinowanikwa nevanhu vanoshanda kune, kuti vanenge ari maticha ari kuministri kwavo, kubvira kumaticha anoinvigilata nematicha achazenge achimaka mazamanishoni. Iyi rove nyaya yanga yagara ichinetsa nguva refu. Tinotarisira kuti act ichange yakupa simba kusimba kune mabhodha kubva kuna minista nebhodh necatso, paine vanenge vazoone simba rekuzokwanisa kufikisa mari idzi dzinowanikwa nemainvigilators nevanomaka, nekuti paita mutauro wekuti vanhu vanokandidzirana kana maticha ati tooda mari yekuinvigilator zvoshayikwa unzi ndiani achazoapruvha kuti vange vachipiwa simba iri. Tinoda kuti ringe rakareruka kuti pekupedzisira vanhu vanoita basa rakakosha kudai vakwanise kurewardwa zviri nyore. Mutungamiri weAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe vaOrbit Masaraure vari parunhare kuHarare neStudio 7. Mutauriri wemapurisa Assistant Commissioner Paul Nyati vanoti vanhu makumi matatu vakafa mutsaona dzemumigwagwa muzororo reEaster richangopera. Vanyati vanoti gore rapera vanhu makumi manomwe nevatatu kana kuti 73 vakafa mutsaona dzemumigwagwa munguva yezororo yeEaster neIndependence zvakabatanidzwa, vachiti tsaona dzegore rino dzakakonzerwa nevatyairi vaisatevedzera mitemo yemumigwagwa. Ngatinzwei hurukuro yavaita naJonga Kandemiri weStudio 7. Hongu vanhu vanga vakatidzikirei mukatarisa gore rapera kwakafa vanhu 73 ezvinezvi kwakafa vanhu 30. Dambudziko nderevanhu vanofamba usiku vachitakurira vanhu mudzimotikari, vanhu vachiwandisa mudzimotikari zvisinge zvisingafaniri. Ndosaka ndichona chikurudzira kuti vanhu ngavarege kufamba usiku, vanhu ngavarege kutakura vanhu zvinopfurikidza mwere pamotikari, zvekuti mataya anoremerwa uyezve vanhu vachityaira
vanhu vanotyara zvekuti vamwe havaoni kwavanenge vachienda vanopesera vabonderana nedzimwe motikari kuita maidon collision vamwe vanenge vachiti atoiti maside swipe tanonatoona kuti vatyairi vedu havasogona kutyaira totoshaya kuti chii chiri kumboitika mumugwagwa vatyairi havasinyatsogona kutyaira saka tingatitsaona zhinji dzaikonzerwa neyatingati human error here muchirungu assistant commission ndo chokwadi human error tsaona dziri kukonzerwa nehuman error iri kukonzerwa nevatyairi vasiri kutyaira zvakanaka koyo vamwe vari kuti dzimwe nguva mumazororo akaita saiwaya munee muchidawo kuti mapurisa awanekwe achionekwa mumigwagwa zvakanyanya munoti mapurisa vagara vachingoita basa ravo nemazvo vagara vanenge varimo mumugwagwa asi muri kuona kuti panoitika tsaona dzimwe nguva vanhu vanenge vapfuura pamapurisa dzimwe nguva vanhu vanenge vasati vasvika pamapurisa ndosaka tichiti isusu kutyaira kunoda munhu akazvibata kutyaira kunoda munhu ane the correct mindset kunoda munhu ane the correct attitude maona ndo zviri kunetsa pavatyaira vazhinji kuti vari mumugwagwa munguva zhinji vanenge vachingomhanya nguva zhinji vanenge vasina kugadzikana oshaura chiri kumbonetsa chii iwe wakabata upenyu hwevanhu paunenge uchityaira koyewo zvipomerwa zvekuti dzimwe motokari dzinenge dzichifamba pamigwagwa assistant commissioner dzinenge dzichionekwa kunzi hadzikodzeri kunge dziri pamigwagwa asi vanonzi vanopfuura maroad block imomo kuburikidza nezvoko muhomwe munoti kana paita tsaona tinoongorora kuti motokari yapfuura nepamapurisa here kana kuti kwete vamwe vanongotaura zvinenge zvisina uchapupu uyezve isusu patakapinda muzororo easter takabatana nemamwe mapazi ehurumende takasangana nevaridzi vedzimotikari vemabhazi vakatiwo vari kugadzisa motikari dzavo ndosangina pamashoko edu taitaura tichiti kana vanhu vakavimbisa kuti taa kutevedzera mitemo vakavimbisa kuti taa kugadzisa motikari dzedu dzese dzinge dziine matai dzine zvinhu zvese zvakafanira pamugwagwa ngavaite sekutaura kwavo kwete kunyepera nyika yese avo vange vari mutauriri wemapurisa assistant commissioner Paul Nyati vari parunhare muHarare naJonga Kandemiri westudio 7 mangwanani anhasi sangano reZimbabwe Human Rights Association richaparura the People's Human Rights Manifesto patheatre in the park na 10 o'clock. Gwaro iri rinotarisa mamiriro ekodzero dzevanhu nekuratidza zvinotarisirwa nezvizvarwa zveZimbabwe kune avo vanoda kutungamira semakanzura nhengo dzeparamende kana kuva mutungamiri wenyika. Zim Rights inoti izvi zvakabuda mumisangano yakaitwa neveruzhinji munyika yose. Vanotarisirwa kutaura pamusangano uyu vanosanganisira mukuru wekufambiswa kwemashoko muzanu PF vatafadzwa mugwadi vakafanobata chigaro chomutauriri weCCC muzvare fadzai mahere mutungamiri weNCA valove more madhuku nevamwe. Evans Zininga westudio 7 ataura nemukuru weZim Rights vadzikamai bere kuti tinzwe zvizhinji. Gwaro ratiri kuti isu the People's Human Rights Manifesto igwaro rakaumbwa nevana veZimbabwe kubudikidza nemastructures eZimbabwe Human Rights Association. Sekuziva kwenyu, Zimbabwe Human Rights Association ndiyo grassroots movement ine maordinary members vangangopfuura ivo 250,000 vanoshanda vachirwira kodzero dzevanhu mumatunhu ose gumi eZimbabwe. Zvino munoziva kuti makore ose patinenge tave kupinda musarudzo, mapato ezvematongerwo enyika vanouya kuvanhu vaine mapolitical manifesto zvavanenge vachiudza vanhu kuti ndo zvatinoda kuti tikuitirei kana mukange mativhotera. Zvino gore rino tasarudza kupidigura tafura kuti ivo vasati vauya kuvanhu, isuwo savanhu ndezvipi zvatinotarisira kubva kune avo vane chishuvo chekutungamira nyika yedu. Saka zvamunganongedzera ndezvipi zvikuru zvamuri kuda kuti veruzhinji vabatisise? Zviri mugwaro iri zvitsidzo zvinokwana izvo gumi zvakataurwa nevana veZimbabwe mugore ra2022 isu sesangano guru rinorwira kodzero dzevanhu takaita misangano inopfuura iyo 219 muzvikwata zvakasiyana-siyana tichigara pasi nemamembers edu ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo, ndedzipi nzira dzaangagadziriswe nadzo. Zvino maelections zvaari kuuya mugore ra2023 ndezvipi zvatingakwanise kukumbira kuti avo vanoda kuti vange vachikutungamirirai vange vachiziva?
Ngati itarisei ramangwana kuenda mberi zvamuri kutarisira ndezvipi? Kuenda mberi chinangwa chedu ndechekuti the People's Human Rights Manifesto ive iyo rallying point kana kuti yatingati point of convergence yevana veZimbabwe kuti vange vachigadzirisa matambudziko avari kusangana nawo muno munyika. Muchaona kuti manifesto yedu iyi kunyangwe tiri kuilaunch mugore ra2023 takatarisana nemy elections. Chinotori chirongwa chemakore mashanu. Nekuda kwekuti message yedu iripo ndeyekuti iyo my elections are has an event. My elections they are a process. Nawe my elections haiperi musi wawavhoterwa. Kubudikidza ne People's Manifesto tichange tichiona kuti gore negore tadzoka zvekare kuzoti vaya vakavimbisa kuti muchaita zvakati mavapapi. Ndosaka maona paine commitment card riripo ne tracking tool iripo. Taonawo mugwaro renyu muine chikamu chiri kumapeto icho chakanzi commitment card churungu icho. Chitsidzo chamuri kutaura apa ichi chiri kubata vapi? Hongu maonawo commitment card ne tracking card zviri pa manifesto iro tiri kuzviparura zvekare musi iwoyo musi wa 12. Commitment card iri rinobata upi neupi zvake ane chido chekutungamirira vana veZimbabwe kubvira pane avo vanoda kuita vatungamiriri venyika, avo vanoda kuita ma MP, ma senator, ma ward councillors. Vese ivava vanobatwa necommitment iyoyi. Saka tiri kuiparura tichiti kune avo vane chido chekuti tungamirira chiuyaiwo muone zvishuwo zvedu. Motiudza imimi kuti plani yenyu yekuzadzikisa zvishuwo zvedu izvi ndeipi? Avo vange vari mukuru wesangano reZim Rights vati kamaibere vari parunare naEvans Zvininga weStudio 7. Tombotarisa zviri mumapepa nawo anhasi. Mutungamiri wenyika amai Auxilia Mnangagwa vanonzi Sondrapera vakahaya ndege kuenda kuBelarus nevanakomana vavo Colin naShawn. Ndege yavakahaya inonzi inoita madhora ekuAmerica zviuru 10 nemazana mapfumbamwe kana kuti US$10,900 per hour imwe chete. Zimlive.com rinoti vamwe varairidzi muguta reBulawayo vari kudzidzisa vana vechikoro panguva yezororo kana kuti kupa maextra lessons izvo zvisingabvumidzwi nehurumende. Varairidzi ava vanoti vari kuedza kuwana mari yemhuri dzavo sezvo vasiri kutambiriswa mari yakakwana. Yave nguva yenyu vateereri yokuzvitaurira Mega zvamunofunga. Nyika inowakwa nevenevayo kwete nevemapato ezvematongerwo enyika nhaika. Saka ngatisarovanei, kukurovana ndokunei kunhaye mayuti. Muri kuita basa rekurova umwe mapato ari kuzvikambemera. Handitisu tiri vene venyika here? Kunyange tisiri webato reZANU-PF kana ripi, bato ratiri hatitingori vene venyika. Zvinoreva vene venyika chizvarwa chemuno masitizeni emuno. Saka kurwa ndokunei? Ngatingoitei matongerwo enyika murunyararo musina hondo. Makonstituenzi agara anongohwinwa nemaopositeni. Imi weZANU-PF haumbofina kakuhwina kandeno mukarova wanhu zvinengei. Nemakonstituenzi amunohwinawo imi ndokwatiri kutorwisa kuti tiuye ikoko tinotore zvakare nekuti tine mukana wekuhwina mukore uno. Makadiko vana wanda isu tinofara gini gogo mberi. Ndoda kutaura zvishoma pamusoro pevanhu veZANU. Kana vari kungorova vanhu ngavambobvunza mukuru wavo iyeye president wakaitiwa sei mukwekwe 3 years akazooneka kuti kwekwe echobundo. Sara nevanhu vako
ndozvari tinoda kumuita futi gore rino. Toda kuti ainde kumusha kwake achioneka Zimbabwe kuti chindai vamunangagwa kumana. Aisikuno tiri bhuu pasouth africa pa tiri papretoria zixman zegezeke ndikushungurudzika nenyaya iri kuitika pazimbabwe emagold mafias wakomana sanyeparani nyika yawondomuka iya hameno kuti chasara mune something iri munyika mayame kuba zviyazviya zvokusvika pakusvika pakuti havana kana kufunga kuti ramangwana revana vezimbabwe varichava aiwa vanhu vatinzwira tsitsoma chipanguva yakaoma hakuzi kuda kugara muno musango muno apa tinoita atotarisirawo kuti vaomana zvinhu zvikaita bhoo todzokera kumusha apo vanhu ndoparotowedzera kuondonga dai achipinda hake mukomana ngapinde zvake mukomana va pana chekunyirira vatemba ponyata vatadza kutaura vatadza kupindura muchivabvunza mubvunzo waangorambira pakuti imi tichiri kumboongora zvireva kuti havasi kuda kutonzika kuti vataure nyaya iyoyo because ivo pachavo havana chavakagarira ipapo kuti tizive kuti basa ravo rekuti mupurisa nderei chairo chairo kana achiti tiri kuongorora zvinhu zviri pachena aiwa nyika yedu hama dzinodiwa yapondwa nembavha idzi yapondwa nembavha dzezanubf pondwa chaiko hameino kuti tichabuda rini mwari tinzweiwo tarirai nyika yapararai inga zvakaoma hama dzinodiwa zvakaoma nyika ino yaparadzwa nevana vezanubf because ukaona ndiwe mutauriri wacho woutoramba kutaura zvauri kubvunzwa saka unodoti hana azobvunzwa nyaya iyoyo zvichireva kuti haasi kudoteinzwa nyaya iyoyo nekuti varimowo munyaya iyoyo vanapo munyatiwa aiwa zvakaoma vana vezimbabwe ngatisimukei tese tinorejesa kuvhota tirwire kodzero dzedu tirwire kubirwa kwatinoitwa by Lex Kalu tisuti mangwana akanaka tichikumbira kune imwe vashamarari vestudio 7 kuti murambe muchitibudisawo mavhoisi edu apo pastudio 7 apo ndichimupawo maonero atiri kuita munyika yezimbabwe zvekuti munyika yezimbabwe madzana matororo vanhu vezanup f vapedza mari dzenyika kudya kutatanisa mari dzenyika vana vezimbabwe itambura muziva kwavana kana zvichabatika ivarotora vana vavanhu vichienda kuvatsisa mugodhi maini vasingakoni vachipedza kuuraya vana vavanhu zimbabwe saka zanup f mabasa ayo ndechitoronge kuuraya saka tinoti vana vezimbabwe tirejese kuvhota tivhote zvinowandu tivhote zvinowandu kuti vise zanup f pachigaro nekuti zanup f yakumbikana kutonga nyika vatadza vatadza ngavaende zanup f must go ngavaende vakoniwe kutungamirira nyika tinotokumbira kuti president Chamisa vataure nesadak nenyika dzekunze kuita mumavhoti apa tonoo tichibudira mavhoti tono tichibudira kuti tinyambodya zanup f vasaita zvemutsindo nesu vana vezimbabwe ngatiramatira nyika yedu ngatiinamatire kuti nyika yezimbabwe isanga ine musindo vanhu vasapondana mavhoti apere zvakanaka kuti atotoziva kuti rwendo runotoda kuipapaidza zanup f hapana painofa kubuda ndipo apa ndatenda zvangu mushamarari vakomana zvinorwadza tine pfungwa here kana kuti hatina pfungwa shuwa shuwa hurumende kana ichifadza vanhu vashoma shoma mota dziri kupihwa mamajor street nemota dziri kupihwa vateezeri vavo nevadiki vari mumadiki vari mumarijional zvine senzi here izvozvo izvi uyezve mari yacho iye inobva kupi muzvipatara hamuna mishonga zvipatara zviri kuondongeka zvichikwatanoka masilini maticha chaivo chaivo haasina chiremerero uyezve haana mari yaari kutambira madzishe nevamwe vakadai ava ndo vari kuitwa kuti vapushe vanhu kuti vatume vanhu kuti vavhotere munangagwa vakomana munhu ane pfungwa chaiziya dzoka munhu ane pfungwa seni kana kuti sevamwe vazhinji vari muzimbabwe ngatitarisire shanduko ngatitarisire shanduko vanhu vanae shanduko hazvibatsiri izvi kana vanhu vachipuhwa sipu vachipuhwa mari pa5 years unotarisira kuti unenge uchinazvo here zvinhu izvozvo ngatitarisire ramangwana kwete kutarisira patiri ipapo idzo dzange dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei nestudio 7 isu hatina kwatakarerekera tumirai mazwi enyu pawhatsapp namber dzinoti +1 202 465
0318 muchitudza zvamunofunga pane zviri kuitika. Mutungamiri wechikwata che7s rugby valoso mutongwazi vanoti chikwata chavo chiri kutarisirwa kuenda kucape town kusouth africa zondo rinouya kumakwikwi echallenger series. Vachiti kunyangwe zvazvo chikwata chavo chakasimba, vamwe vatambi vemuchikwata ichi vari kutsvaga rutsigiro rwekuti vakwanise kuenda kunosimbisa asi kunosimbisa muviri kana kuti kujim, asi havana zvikwanisiro sezvo vasingashandi. Ngatinzwei hurukuro yavaita naMarvelous Muhlanganya uye westudio 7. Orerino timu yedu yerugby inotamba zve7s inonzi Cheetahs. Ine mitambo yakati wandei. Cheetahs iri kutarisira kuenda kuCape Town mwedzi uno kunotamba inonzi Challenger Series. KuCape Town ikoko vari kutarisira kuti weekend ya 2021 vatatamba tournament yavo yekutanga yeChallenger Series. Weekend inotera yacho 29-30 vanobva vatamba second tournament yavo yeChallenger Series. Challenger Series iyi yakafanana netournament yatakambotamba gore rakapera kunyika inonzi Chile, kwatakaenda tikanoita nzvimbo yesere pamatimu akatamba ikoko gumi nematanhatu. Timu yedu yeCheetahs iyi timu inogona zvakanyanyisa. Yakatamba mutambo wayo weragby iyoyo we7s nguva dzakawanda chaizvo, inoita team of the year muZimbabwe. Tinofara chaizvo netimu yedu iyoyi. Tinongoitawo tumapro. Mungadzimi chikwata chenyu chemaCheetahs ichi chiri kutarisana nematambudziko api pari zvino? Maproblems akawanda atinosangana nawo ndiwa yekuti timu yedu ine vakomana vakawanda vasina mabasa, saka vanenge vachida mari dzekubatsirikana nezvakasiyana siyana, kuenda kumajimu, kuenda kumapractice nezvekudya zvinodiwa zvacho zvakanyatsofanira zvinovaka miri. Zvinhu izvo zvakawanika, timu yedu inokwanisa kuita zvakanaka. Pane mamwe makwikwi amuri kutarisira kunge muri kutamba imomo muZimbabwe here? Pachauyawo zvimwe zvikwata zvinobva kunze kwenyika, mungati Zimbabwe yakagadzirira here? Timu yedu ichaenderera mberi nekutamba mitambo yakasiyana siyana gore rino. Muhombe mutambo uriko gore rineri watichaitira muZimbabwe tikutarisira kuzouitira paHarare Sports Club, mutambo wemaOlympics qualifier. Mutambo iwoyo uchaunza matimu mahombe fanike vana South Africa, vana Kenya, vana Uganda, na Madagascar, Zambia, Ghana, matimu akati wandei. Mamwe atatanga qualifier kuti vauye kuzotamba mutambo iwoyo uchawanikwa muno muHarare muna September. Tisatasvika ikoko tichaedza kuti timu yedu iyoyi tigadzirire kuti isvike mutambo iwoyo kuna September yakasimba. Saka tichatoita imwe yatinoti isisu Zambezi Challenge. Zambezi Challenge iyoyo tichaitambira futi muno muHarare kuitira kuti timu yedu iprepare for mutambo iwoyo wemaOlympics uchaitikawo muna September. Saka tiri kutarisira kuti gore rineri richava gore rakanaka, tikawanawo rubatsiro netunhu tushoma twatakatitsvagautwo. Vakomana vedu vangatambe vakatiitira zvinonakidza. Tinotenda vari kutitsigira panguva inei. Tinotenda vedu veZimbabwe Rugby Union nevamwewo veZimbabwe Olympic Qualifiers neveSports and Recreation Commission vari kutitsigira netimu yedu iyoyo. Ava vanga vari mutungamiri wechikwata che7s rugby vaLawson Mutongwazi vari parunhare kuHarare naMarvelous Muhlanganya uye westudio 7. Sezvo nguva yedu yapera, tombotarisa zvange zviri munhau dzanhasi. Rimwe sangano romira varairidzi rinoti rinofara kuti hurumende iri kupindudza bhiri reZimbabwe Schools Examination Council kuti rienderane nezvamazuva ano. Mutauriro wemapurisa anoti gore rapera vanhu 83 kana kuti 73 vakafa una dzemugwagwa munguva yezororo neEaster neIndependence zvakabatana. Tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Ivai nesu zvakare panhero yanhasi apo tichikupai zvedzimwe nhau. Ndiri muWashington DC, ndini Tanonoka Wande ndichikusiyai mumaoko maChris Gande nenhau dzeIsindebele.